Kuva mai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asika, tinoona kuti basa iri rine zenge rapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinopemberera ushingi, ugamba hunana mai ava vari kuchengeta vana vane urema nekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tiri kuMufakose uko kune mudzimai ane makore 48 nevana vatatu, Tambudzai Simango. Mwana wake wechitatu, gotwe rake Silas, ndiye ane urema. Condition ina Silas inonzi kudii uye vakazozviona rini kuti ndo zviri pamwana? Silas aive neproblem yemoyo, saka akanonoka kukwanisa kubatsirika, saka akabva developa Down syndrome plus ane autism. Mungatitsanangura here kuti izvizvi makazviona musi wamatosununguka ndo pavakabva vazviona here kuti ndezvimwe zvinhu zvokuti pamwe makatobuda kuchipatara masvika kumba kwako kuti mwana ane dambudziko? Silas pakazvarwa zvinomboonekwa kuti ane condition yainayo. Silas ndakatomuzvara ndikatouya ndikadzokera ku6 weeks naye atori right. Pazongorwaro zvezvekutanga ne5 months vangoita flu. Pakaita flu Silas haana kupora flu. Airamba achingoti week next week achinorapwa achingopiwa maparasite chichi kusvikira ane 7 months. Ndakutoenda kubasa ndamusiya nemunin'ina wangu pana. Saka ndichienda kubasa dora akazongoenda kuklinika anga kufema. Akatanga kufema zvezvekuti kana ndakarara ndega ndaitomuka ndichigara. Anga kutedza kuyamwa mukaka. Aiti kana chiyamwa mukaka aiti akadhonza mukaka kudai ubva tombo traya kuda kufema ratidza kuti aita kunge ari kutovharwa nezamu karisamukana. Pakanzi vaenda kuklinika aifema zvezvekuti anoise saka aendwa naye kuSkero yedu baby clinic yediruku yakasiyana nepatinorapirwa. Saka aenda ikoko ndipakanzi mwana wenyu ari kufema sei? Saka ndomafemero ake kanzi kuna munhu anofanira kufema achidaro. Izvozvo muchibva pane ndiye nayo clinic. Saka enda ndiri kubasa Skero yozozongosiro mwana vanoyangusa mwana vangoti agani ngomira chi vatange vauya. Vandazoenda kuklinika amangwana acho ndatongokumbira kubasa concondition. Andaudzwa kuti ndikumboenda mwana kuklinika. Ndasvika pakliniki pandikapinda pakliniki amunongozoti unosvika uchimbojoina queue especially kanono. Ndakazoti kwanisa kuatendwa dza kuma12 dzemasikati. Panotanga kutongoti mu12 pandikapinda muna nesi wacho anenge achikuona. Vanditi mwana wenyu uyu mother amuchiregerei kuuya naye kuklinika? Kati andogara ndichienda naye kuklinika but izvinozvi tatanongojera kuti ndokufema kwake. Ndimafembera nita mwana everyday ndikati kati zvikanzi paanorara pane test ndikati anodikitira panotora paitota pese panenge akarara kusweta kuya kusingaiti kana chida kutomira kusandaimuka ndogara ndomubata kudai ngaanhu ma7 months pabva ndanzi kutobva ipapo musadzokere kumba iti manyai kuHarare hospital mwana hachitori right. Vanoenda kuHarare hospital ndasvika time dzadzatopera ndakazotsvagawo makombi ndisina kuenda nemapamba akakwana ndadzoka ndimbotora mapamba ndaenda kuHarare hospital. Ndinongoziva kuti kumahospital kunotorawo time kuti uzoonekwe. Pandakazoonekwa zuva ranga ratodoka saka vakanditi kuti muchionekwa mwana wenyu uyu madhoktors vaichinjanisa saka ndimunhu anospecializa nezvake kuti mudumbu chichi vanzi vanospecializa nezvimwe tikuona kunge chakanyanya kukanganisika kwaari kumino nechinyi kumusoro kwaari kufema nako saka vanoita nezvozvo vanotobhukwa unotoenda uku kumusoro kumanobhuka paHarare hospital wopiwa day rekuzoya kuti aonekwe kunonzi ENT pandikaenda unomubhukira kuti azoonekwe. Andanzi next Wednesday yacho. Andaenda Wednesday ndasvika pandabhuka ndikamuzvimunoya makuseni na8. Andaenda tembo vakuti tikawanda ndazopinda ndifunga ndikaita wechi5. Andapinde muvanzi mwana wenyu munomuyamwisa sei? Kuti anongoyamwisa kuti mwana wenyu akavharika mumino make mutoratidza kuti pekufema napo chaipo papa diki. Saka namuchimuyamwisa mune muchitomuvhara kuti afeme nogona kutomukuwadza saka manheru asiri kufema zvakanaka saka zvinomukanganisa moyo kumafemero iwayo kufema kwari kutoita ndikati anodikitira ndaiso zvikanzi regai timbotirai kuti se pane mushonga watichakupai mamunonotenga waita $10 munoti every morning munotora muspray odeso manheru akurara muspray odeso muzoya after 1 week shure kunoti vanenge mavhurikira vandanotenga mushonga wekufamasi vandabzoka after 1 week handenda ndasvikanza pana kana change zvotongoriwe zvatongodaro ndasvika mwana nyafana kutorwa ECG inofunga handizoti zvinhu hamati ndizvo ndizvo zvinoshanda chii
plus anofanira kuzotorwa skani yemwoyo, but skani yemwoyo Parare hospital hapasisina anoitora, aitora ive Mwamurungu nzani we, saka munotoenda kupari mutonobhukwa futi mupiwa date. Skani yemwoyo inotorwa inota $80, saka ipapo kubatswa ndishanda ndoita zvekushanda patekaway. Pamunhu wachina muzoti dambudziko randanaro handichakwanisi kuita sei kuramba ndichishanda, mai wacho ndida zvekuti wandishandira pa nditi manje unoita sei, mwana wacho unozomurapisa nei kana zvisina mari. Ndoti ike nditongoregedza ndingotsvaga zvimwe zvekutengesa kana tongoregedza zvekuenda kutekaway kweyo. Patatine munin'ina wangu nemumwe mwana wasisonga tingotange kubika sadza pamashops, tabudza mashops ndanzizvona skani yemwoyo ndana vanobhuka skani yemwoyo, saka skani yemwoyo ramba ichienderera tairamba chingoti tikasvika zvonzi munhu wacho haana kuuya, madhezi achingoenda mberi akuma 8 months akuda kutoenda mu9 months pakazoonekwa bvanzi mwoyo wako nebori iwani botora nemasentimiters zonyorwa otorwa ECG yacho saka mwana wenyu mwoyo wake uyu unofanirwa kuiswa pamushonga kuti akwanise kufema zvakanaka. Papa anga kutoenda achita wese because burire anofunga rinenge chienda safunga kukura kwaita burire raenda achita sei richitokura, saka ndopaitoita dambudziko raitoenda richikura. Pamwe pakazvarwa ke pamwe aive naro but raitoita zvakazotanga zvichioneka nekukura kwai kukura richamba chienda chikura. Saka ndaenda ikoko atorwa skani kanzi mwoyo wako neburi, but first thing aifanira kuoparetwa mumino kuti akwanise kufema. Zvemwoyo zvombomonitwa kuti ambokure because age yanga ari kuti mwoyo wake uwane chaunoitwa pano. Saka vakati vaifanira kukwanisa kutsvaga matablets, ndanyorwa matablets aishandisa, but matablets nenyaya yekuti anga ari kamwana kacho chaisikwanisa kwamwa. Ndaienda kuParare Nyatwa after 7 days ocrash waitwa mushonga uri suspension wekuti anomwa kuti asama mapiritsi agone kwamedza. Saka ndaenda every week achinogadzirwa. Ane 9 months vandabhukwa Parare hospital. Zvanzi operation yachinge isina zvaikunyanyiwa hainyanyi unetsi, hengonzi unongorara 1 night akatoitwa mukona chotodzoka naye vatooparetwa munhu vandadzoka naye vandatotanga vatomboita kunge hapana nani zvacho zvekufema, but zvazvingori nano ndopakatangira dambudziko rake iroro. Mwoyo waingoramba tangunzi after 3 months anotorwa skani, svikira nda kutongonzi munotorwa skani bosi mari apana kwandikwanisa kuiwana, ndandazoenda basa baba wake hapana. Ari kunzi mwana ari kurwara nemwoyo, mwana haasi kufema zvakanaka, ipapo ime matoudzwa here kunzi mwana ane Down syndrome? Ngasata ipapo anotomboudzwa zveDown syndrome, akatooparetwa mushonga, anotomboudzwa kunzi mwana yandirama neurema, azooparetwa mumino akurarama ndopandakazoenda kumadhokita dzandanga kuramba achienda kumachekapu, ndipo umwe dhokita pakazomutarisa kuti mwana uyu havakwanisi havakuudze because chinhu kana uchi mwana wako akanzi ane urema havakuudze ipapo unoenda kurehab ndokononoudzwa. Nini ndakaudzwa nzi musocho ndikaenda kuhospital angatoenda mudziko noyanga kutomwa mushonga, ndasvikeko ndati madha mimichi mwana nyane dambudziko rainaro nemwoyo wake uchada kuzogadzirwa, saka mafanira kutoenda kurehab nemwana wenyu because mwana wenyu aingoramba achitekana akagara, so aingogara chete kusvika ku9 months. Ndo9 months mozoti mwana anonga kutofamba. Yes, aingogona kugara, kudya wemupakisa zvese aidya zvake, but akufema ndiko aitonetseka. Manheru ekuna munhu akatouya ndisingamuzivi aitonetseka, plus anga kuita zvezvo zvekuti kana takagara sokuti izvo zvinogona kugadzika angasakwanise kutora nguva refu achigara achitamba kuchamba ikuda zvekuti akagara kudaro. Ndeve nemwana wanzodzi yangu ndigara naye madhesi acho aive kuprimary 2 mukomana nemusikana, chigara tese pana wanzodzi yangu yakashaya, saka vaitamba nerimwe techitoaina, saka ingogona kungoti zii zvokuti kana nekusatoziya taitofunga kuti afa, ngonyarara ungototi makumbezi sikatototonhora ukamubata pandofanira uchinzwa kudziya nekure kure. Maibva madii kana zvadaro? Ndamhanya kuParare Nyatwa kusvika kubvaiswa pakuseni wanzi 50-50 kuti dzimwe nguva anogona kumuka dzimwe nguva anogona kusasumuka. Saka nangwanzi muramba muchiita muchiexpressa mukaka kusvinira pachinhu kuti usazoshate kana paanongomukira mamuyamwisa. Saka ingoti wakana dzimwe nguva wapera 2 days womuka tanga muyamwisa, ukada kungobuda muhospital kubva tifutisi kudzokera futi dzimwe ngosvika kuParare ugedhi kwekwe todzokera futi naye ndokutotanga ukatoita problem tokurisa kusvikira ndakutozonzi anofanira kutowana ndona kuti abude munzvimbo nyika because paParare hapasina dambudziko. Saka inini chaindinetsa madhesi achona ndakaudzoti mari yekuti ndiwane ndona ndifanira kuenda kuOSOS mission. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera.
Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Operation yakanga yanzi iri kuda kuitwa pana Silas yakazoitwa here uye yakabudirira here? Zvekuenda kunze kwenyika ndina kukwanisa because ndakatadza kutsvaga dhona ndinofanira kumanira kuOSOS mission uko kuMutoko. Saka ndakakanganisa kuenda kwanzvimbo ndikaenda kuKaranda hakutomboitwe nezvemwoyo zvacho. Saka pandakutemu yandakadzoka nchikudzwa kunzi ndinofanira kuenda kuOSOS, madhona acho vanhu vacho noita nezvezvo ngotodzokera kunze kwenyika. Kwaiva nevekuItaly nevekuIndia ndovaifanira kunge kwaifanira kuenda. Mumwe mukadzi wandatoene angatoenda akatokwanisa kuenda. Ini ndakazenge ndangogara ndakatozongonzi hapana chatokwanisa kubatsira because gore ranga rakutopera. Vanozodzokazve temu yakafanana neyavanga vamboya iyoyo kwati kupera kubati plus nditi plus moyo mwana wenyu buri racho rikukura saka rine time yekuti rinokwanisa kuzogadzirika netime yekuti zvinenge zvisisarina basa ninga kutongosiwa akadaro. Saka zvinenge zvakutoti asazokwanisa kuzomboita kana chimwe chinhu ninga kutongogara pawheelchair but asakakwanisa ndakatanga kunetseka kuti manje ndichaita sei. Saka ndangoti ndokumbirawo kandi ndichingoenda kuparenyatwa every week Friday ega ndinochema ndinoita ndinokwanisa kutokwanisa kubatsira madha tisu hatikwanisa hatizvikwanise saka tatika kuti mende kunze kwenyika. Saka ndangovewo marekodzi rimwe dhee ndatozviramwa ndakutongoti ndangogara naiwo kumba mwana wacho chero zvazvaita chero kana kafa chero akatasasisina basa. Rimwe dhee nditobva kutenga mishonga yagugutoni ndatongofonerwawo nevava vekupari kundoti ndime Silas apa nemakorenzi ari kuuya kwadoitwa surgery iyeyo yataitaura iya yada kuzoitirwa papari. Saka Silas anova the first person kuitirwa pano ndiyo tachusa ndiye neburi ranyanyisa. Ndanzi mangwana acho makuseni maifanira kutomuka kuseni mosvika papari kuma6 kuti rikwanise kutora blood chichi kuti mwana wenyu aoparetwe. Kuoparetwa ikoko hakuna mari yamuchabvisa but chichangodiwa iblood kutenga blood ranowedzerwa kuti asika akabva ndaenda mangwana acho nangobatsirwa nasi wangu ndiri mukombi nesituation ndongoona zvaive aive kadikidiki ainge akadzoka kuti akadikidiki asaenderana nemakore ake. Saka vanhu vaishamisa kuti kumukuendevi nemwana kuseseni vaiva muchikombi ichocho dhiraivha waimomo uchangotongondipa mari wakangondipawo 10 years umwe mukadzi wanga ndakagara aibva tongondipawo yaive nayo. Pandikasvika kutonda ndainge ndatone kunge $80 ndisvika kutonziswa mwamwabva wandipawo $50 ndichisvika kupari vamwewo wanga vari mustudent wekuti wanga wakatonge muchaina mutonga rekuti nyika ipi pamwe nditi ndinchazororwa naSilas muzitondiwari nezvise zvichazobhadharirwa Silas musacheme zvenyu musatombonetswe zvese zvichadiwa ndinchabhadhara. Saka mari yandikadonetirwa ndiyo mari yandikakwanisa kuzozvichengeta inini kuti ndikwanise kuzorarama ndichikwanisa kutenga zvandinodya because ini ndaisapiwa chikafu mwana ndairarama ari pabhedhi ini ndinengangogara paside but ndaifanira kutsvaga chikafu changu chokudya. Saka pakaoparetwa ndatozowana mari plus mari yangodiwa zvainzi apple juice chichi zvaikwanisa kunzi zvanoshandisa kuti aisakwanisa kudya aisagona kudya zvikafu zvezvatodya izvi aidya zvinhu zvakaita saingonwa mahewa neumwe inonzi apple juice chichi. Saka ndaisakwanisa kuzvitenga saka kutodonetirwa kwandikaita mari ndokowatoitawo mwari wangu. Makatoona kubata kweruoko rwevanhu vakakubatsira vamwe vamusingatosiyi? Ndisingatombozive ndokwatondibatsira. Operation yaSilas yakazoitwa ikabudirira zvakanaka here pasina kana macomplications? Operation yaSilas yakabudirira zvakanaka zvaishamisa. Ndizondinge operenyatwa iyoyo ndenge ndakabatikana because friend yangu yanga yakwanisa kuwana dhona ingeenda kuSouth Africa inge yatondifonera the day before kuti mwana wake akaopatirwa sana kana kuzombomuka aive ne5 years. Saka inini ndandawaridi kuti Silas anozomuka wera apaitosvitsa 2 years musi wacho wa3 waioparetwa. Saka ndaisambofungira kuti anomuka plus ndandakanzi ndinomira paaioparetwa ndakanzi ndopinda imomo mutheatre ndomubata kudai so panongonyarara kuti ziya mine mushonga yavanoshandisa ngonyarara kuti ziya ndo ndabuda. Saka ndainzi ndozodedzwa first person waifanirwa kuona akapatika ndini kuti asatye. Saka ndakakwanisa kuti paakangomuka ndandapo ndobva atomuka akakurumidza muka zvisingatombete. Ndaitarisirwa kunzi achagara muchipatara mwedzi wese. Silas ndakakwanisa kugara 1 week anga kutogona kubatirira pazvinhu achisimuka. Saka akanzi after maweeks mashoma ndaenda chinodhuswa paklinika paronda rakuchekwa kwaangaitwa ndanzi ndapiwa date yekusudzwa ndanzi pakatariswa kwanikoti zvese zvazviri successful zvairatidza kuti anga yaita successful operation. Silas akakwanisa akabva atanga kugona kusumuka yega kusumuka kutomira
aisagona kana chinhu akwanisa kugona kutosunga kumira pasina mawiki anga kutotanga kutofamba kuti dai aifamba zveke zvimwe zviya but zvakaratidza kuti kana paakaratidza nesu katangoona kuti papatone change muupenyu. Baba vemwana vari kupi pesa pamuri kutaura mwana aita dambudziko mwana adai baba vemwana vakagamuchira sei dambudziko remwana? Baba vemwana ndichingosununguka mwana pakatanga kurwara hatinombobvira tanogara tese ndaenda kubasa vandangoona vatambogara hatina kutombogara tese bcause pandakaita nhumbi yangu vanga vangotaura zvakawanda wanda saka ndakangokwanisa kutongoti ndokwanisa kuzvigarira kuti kumba kwedu ndangogara kumba kwedu ndagara kumba kwedu but vakazouya ndanhumbi yangu yetokura vakazouya vakatanga kuti ndokwandoona aiwa pane zvazvakatongondibatawo pane zvaitondinetsa chichi ndobva ndangoti awereti vakwanisa kundondibatsira musi ndaitoenda nosununguka ndera ndeti mangwana cho musi wandakarwadziwa vakatouya vakandipa $100 vakatengera zvese zvaidiwa toilet yese ndovakatenga asi hapana kana preparation chinji vakatenga $100 iyo vakabvisa vakabva vaenderatu havana kuzodzoka nanhasi havamo. Mungatitsananguru here zvinhu zvekuti munoti imimi nekuda kwedambudziko rina Silas nezera raave naro ndichiri kungomuitira zvinhu izvi? Silas zvinhu zvakawanda hakwanise hatozive kana kuti ezvinezvi ndinofanira kana kutoti ndinofanira kuenda kutoilet tongondotomuudzira kana kugeza hagone haatokwanisa kuzvigeza ega ndotomugeza kupfeka chaiko hagone kana kuzvisunga bhutsu anogona kupinzira kumboripfeka kudai but hakwanisa kukona kuvhara mabhatani kuchikoro nezvi ndodambudziko ririko rekuti vanenge vachiti ndokudzidziswa kwacho kwanotoita hapana chimwe chanodzidza kudzidza kuti akwanise kuzozvibatsira iye kukwanisa kugeza kukwanisa kuzvibvura mabhatani kuzvibvisa hembe yega chekwagona. Mataranyi echikoro anoenda kuchikoro kupi? Anoenda kuruvimbo ndakambenge ndamendesa munomufa kwose bcause kuti akwanise kuwana nzvimbo yechikoro neurema hwainawo unotanga uenda unoaseswa napsychologist kuGlenview ndokudistrict yedu isusu munomufa kwose Glenview 1 secondary ndipo ndokune district saka pandikaenda nepsychologist akandibvunza kuti mwana wenyu ari haipa imimi mamusina kuexplainerwa nemadoctors haipa yene ndosikagari pasi mefanira kumupa zvinhu zvisingatapire mefanira kumupa zvinhu zvisingaita kuti awane energy saka ndisazviziva ndokutotanga kuzviziva kwandikatoti Silas ari haipa nasekuzvanzemba ndati handitombozviziva katesta dringi nanadhokta but unomupa dringi rinotapira kudai ndikati ndasingazvinzi madoctors vanambondiudza saka vakakanganisa nasaka munokwanisa kuda kuti aende kuchikoro kwenyu kunawo maspecial class hanimazoti maschools ari munomufa kwose mune inonge inonzi special class panzi tokwanisa kumendesa kuchikoro munoda chikoro chipi saka nini mupana apa pamba pedu ndiri padhuze nenhingirikeni nemukurumbira ndokwandikabva ndachuza kuti ndokwanisa kuita se kumendesa pamukurumbira ndibva ndinyorera tsamba bvachiti asisa mwana uyu anokwanisa kudzidzawo muspecial class pachikoro kwenyu vanoenda kuna headmaster bvasvika bva nditi zvabva kuna psychologist district bva vati alright bvati mobhadhara mari motenga mauniforms enyu muya nemwana wenyu utanga chikoro vandanobhadhara mari yangu yanga yataurwa ndapedza kubhadhara mari yangu ndandaenda kwamachipisoko ndamera ndandatengawo mauniform angu mwana wangu musi waidawo ndandanzi ndiuya naye kuchikoro vanoenda naye kuchikoro nanzi munoenda munoona ticha wacho venzi vanoticha ipapo muspecial class ndasvika bva anyorwawo basi kwabva ndataurwa zvaidiwa zvese ndapedza ndisati ndambobuda kana kusvika pagedhi ndinenge wasiya foni ndakava ndafonerwa Silas dzokai kuno chibva ndadzokera ndasvika zvikanzi Silas mwana wenyu asikana kutombogara pasi hatogarike pasi hazvitoite kuti tingamukwanise munomu ari kukwira padeski ari kubata mapenso evamwe ari kudhonzera vamwe mabhuku avo ari kudai ndikati Silas ndozvaatori ari haipa agari pasi zvansvika iye mwana wenyu zvaunzwa pano muda kuti chitese ndikati ini handizive bcause ndina nditozivawo nezvekuti anofanira kudzidza kupi psychologist ndimakati ndinoendesa ikoko chakaita kuti azoende pachikoro mwana anzodzengwa ngaenda naye zvinotora maresults ake grade 7 paaonekwa vanzi muri kugarire nemwana uyu kumba mwana uyu anga ane 5 years vanzi mwana uyu hatenderwa kugara kumba ndinge wakangomona kuti mwana uyu ane condition wati munofanira kuenda kudhisi ndokabva ndiudza zvinoitwa kuti mwana akwanise kuenda kuchikoro bcause ndaisaziva kuti process yacho unoita sei ndibva ndaenda pandakaenda. Timbotura mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera.
zuva ratambudzai rakambomira sei, anomuka nguvai, oitei, uye chii chaari kuita kuti akwanise kuwana raramo? Ini ndinomuka 3:30 ndotanga kuklina, ndoitirawo majuti ndokuti ndikwanise kuwana mari. Saka ndomuka 3:30 ndoklina mumba medu, imba yedu yese patinogara isusu panapa. Ndogara pamba pabereki vangu nagogo namai vangu vanogara navo. Saka ndomuka ndoklina, ndopedza kuklina. Ndapedza kuklina ndichidzisa mvura yaSilas. Saka sanotorwa nebhasi 5:30 pabus stop iri pakona apo. Saka ndikapedza ndogezesa Silas ndinomuendesa pabus stop. Kana ndine munhu arikuda kuwachirwa kana ndoda kuklinirwa mumba make ndinoklina. Handisiri kuita izvozvo ndichiruka zvimabhutisi ndogadzira zvimeti zvokuti ndikwanise kutengesa ndichikwanisa chekurarama nacho bhosa ndendo basa. Silas anotamba nani? Ane shamwari here panapa mumaraini? Ane shamwari here? Silas haana shamwari, anotamba ega. Anotongotambira mugedhi unototokea gedhi because Silas akabuda kunze anobata-bata. Anotobata zvisingaite, saka vanhu havatomufariri. Achitongobudawo pagedhi unosonoka kutongomudzingirira. Saka hatitomburitse gedhi. Anotamba ega, anongotambisawo matoyi, anongoti ukamutengera chinhu unotora dombo tswanya-tswanya. Saka chaanotambisa ngangotambisa mapepa, matombo zviri panapa izvozvo. Achimwaya-mwaya mapepa ndokutotamba kwake. Kana achimwaya mapepa ari kuzviziva kuti kuisa marara, munombomurambidza here? Munotongomusiya achingoita zvauta nemarara? Silas taitomurambidza, toda kuti azive, taifunga kuti Silas achazoziya sezvo izvi zvaane 11 years. Taimurambidza even kubva mapepa titomurambidza, but manje Silas anorova. Anobva atotsamwa. Kutomurambidza chinhu hatsuri, haadi kutsurwa Silas. Ukamutsura anogona kupwanya kana gilasi. Ukamurambidza chinhu chaari kuda iye chechecho, anogona kutora kana kunochera mvura kwatongorerwa okudira, kana kukurova chekuzvuti kana kuti uye nechinhu chinokukwadza. Saka mawindo angapera kupwanya, saka zvanoita kutongomusiya achibharura mapepa. Kana tazongonoamboregera temiyo tombotsvaira torongedzawo, akatanga futongobvara kutongomusiya akadaro. But zvimwe zvinhuwo zvisingazoite totongomurambidza. Even ukamurova Silas anotonopedzera shungu nyangwe kune munhu ari panext. Kana makatogara sezvatikaita kugara deso totisaizoita chinhu chisingaite nowandamurova, nogona kutorova imimi kana kutongokutemai makavarerwa mutokuwara. Saka Silas anonetsa kuti umudzidzise chinhu because hatombozvinzwisise. Zvofanana nezvozvo izvi bhazi rangonzi raponje nesoro ndiri pabus stop, ndikamira pabus stop kuti ndidzoke naye ikoko. Sesa hanzwisise chaanoda iye kumuupenyu hwake, anoda kuenda kuchikoro. Kuchikoro anokuda zvingaita ndizotanakidzwa hangu nekuchikoro singazonyanyisi. But haadi kurovha kuchikoro, kana kunzi nhasi Saturday kuzi kuchikoro tori hondo tori pabasa, tosvika ndibisa nditokwanisa kunoita chimwe chinhu kusvikira atozongoterama ega akuzoona kuti panapa hachadi. Silas anofara kana aita sei? Munombotambawo naye mumhanzi here? Munhu wekuti akambonzwawo mumhanzi munotamba here? Taona pana gogo imi muripo? Silas anofarira mumhanzi zvisaizvo, anofara, anoridzi redhiyo ikatora papa nyangofoni, anokwanisa kuopereta foni ega, anoona makatuni, anoplaya music achizvitambira ega akagara papa. Akatotora foni yangu anenge achiridza music akanofarira japresa, anenge achiridza achitamba zvokuti. Munotambawo naye? Amujoinire? Totombomujoinira gogo, anotombomujoinira kuda kutomboti afare. Even kuchikoro unofunga even kuchikoro kwavo kana muri munasimba vanotorwa mapati vachitamba. Saka anofarira zvokutotambawo chaizvozvo, anozvida zvokuti. Mashoko amungade kutaura. Tiri kuona matati baba vaSilas vakatobuda muupenyu hwemwana, asi mwana wekuti ane zvizhinji zvaanenge achinida, uyewo kune vamwewo vane vana vari kurarama neurema. Ini ndingoda kungotaura zvangu kuti Silas nenhangu baba wake havana zvobasa rakawanda kwandiri. Ndokwanisa kutongozviraramira nemwana wangu because ndatojaira zvinezvi. Mazuva ekutanga pandazombonetsa nange mwana unorarama neurema, kuremara disability here kuti inability, ane zvimwewo zvanotozokwanisa kuita muupenyu akangostadwa kuti anogona chii muupenyu. Pamwe pane ndinoonawo vamwe vandinoona vahombe vane vana vakura vatori kuma40 years kwandinoenda mumaworkshop akasiyana-siyana. Ndabatsirika zvakawanda nekuonawo vamwe vakura. Sekutaura kwamai Silas hanzi disability hazvireve inability. Vana ivava vakadzidziswa vanokwanisa kuzoraramawo upenyu hwekuti vanokwanisa kuzviitira. Toda kukutendai nekuva nesu muchirongwa Twice a Mother, uye kukutendai nerubatsiro rwamunopa vamwe vana amai vatinounza pachirongwa chino, uye kuti tisakanganwe kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mwana ava kurarama neurema. Tisangane zvakare svondo rinotevera.